hatina pekutangira. Kana muchikwanisa kutifambisirawo ichi nechichi, aiwa tinoviga hama yedu. Munhu akavigwa, hatizive zvamakawirirana. Tikakurukura tikati alright pakuona panhuna iripo kutibatsira zveshuwa kwaparaiwa akatibatsira, saka toita sei kuti tiwirirane. Then pakazoitawo inonzi debate yekuti vamwe vakati tadii tati vatipewo 10,000. Kuti zvinhu zvakadaro zvokuti patabva munozadare rikataurirana rikawirirana. Handitika vanhu vaya vanobva vatonomhanya. Handitika kwete kuti imari kana kuti chunhu chine munhu wani. 3,000 it's not a joke. 10,000 it's not valid paupenyu hwemunhu. 1 million it's not valid paupenyu hwemunhu. Or any amount of money. Taurirana pamberi pedare ramambo nyaya dzedu tobhadhara zvinenge zvawiriranwa zvisina anozochinja mune ramangwana. So hapana ari kumangarira munhu ogadzirisa nyaya chekuti nyaya iri apa inyaya yekuti vanhu pakaitika tsaona yekuti umwe akatsikwa nemota kana kuti akaitwa sei nemota akarasikirwa neupenyu. Handiti vanhu kureva kuti vakanoviga vanenge vachikonana. Vanhu panenge paitika zvinhu zvakadaro tozviziva panenge pachikonanwa. Handiti ndizvo vanhu vozonosvika nokuti mukaona munhu panga pachimbokonana vanhu munhu azovigwa kuratidza kuti vanhu ivavo vane zvavataurirana vakawirirana. Handiti munhu ovigwa porongwa chinhu chinonzi nyaradzo nemaconditions kunzi nyaradzo kana kuti rufu unofanirwa kuti udai munhu wokomplaya woita rufu roitwa kuda kuti vanhu vatovaka ushamwari unenge huripo. Chandachida kugadzirisa inyaya yekuti panhu panenge paitiranwa chinhu chakadai hatishandise vara rekuti munhu akamhangarira vanhu vaakatadzira. Kwete, adedza vanhu kunoisa pamberi pevarandutsiri vane kodzero dzekuita basa iroro. Hamugone kutaurirana nyaya yakadai muri mega. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pateurwa ropa dunhu roda kuchenurwa, dunhu revaridzi paitikira tsaona idzodzo. Handiti pateuka ropa remunhu varidzi vedunhu iroro isusu tinofanirwa kubhadharwa nevanhu vakonzera kuti pateuke ropa. Vauya muno vachichema nekudaro, chekutanga tikati kana kuri kwaChivero totaura namambo Chivero, ndovafonera totaura navo. Handiti tovaudza kuti ndochiitiko chaitika, vana vapotera kuno kwaNgezi, chiuyai tigadzirise dambudziko revana. Kana kuti vana vari kuuya ikoko movagadzirisa. Pana mai avo vane mhasva, mai Mavhangira ndo vamugere navo pamhira. Handiti maenda nenyaya ipapo imimi matadzirwa nevana vangu, nokuti munhu akapara mhosva akawa ndewe muno muChegutu. Handiti ndemangu. Saka munhu arida kuyananiswa anobva aenda kuna baba vake ndokwaanonesa ripoti. Handiti kureva kuti imimi dai muri maimhangarira ava vanaparaiwa mungadai makaenda kwaChivero. Handitika manomhan'ara kwaChivero, vekwaChivero voona kuti hongu tinonomhan'ara zvenyu, asi vanhu ava kava kwakaitikira tsaona kwakateuka ropa kudunhu rekwamambo Ngezi. Saka tinofanirwa kutove pamwe chete kuti titaure nyaya yedu tiri pamwe chete. Saka kune vane vakatadzirwa tine urombo zvikuru nenyaya yakaitika iyoyo. Handiti kuuya kuno kwamaita ndisu takaona zvakakodzera kuti hamugone kutaurirana nyaya yepanofa munhu nyangwe ari mwana wako. Nyika inotongwa nemitemo yayo. Handiti yatongwa nemitemo inozotibatsira nokuti pane chunhu chinonzi ngozi
handiti mapaona patiri kunopindira semadzimambo tingachitaurira naye ndezvenyu hama yakafa ndeyenyu taurira naye asi pane chinhu chinonzi ngozi nyaya yatinoda kutaura pano yatichanzwa nevachairipurizenda yatanzwa pasamon apo handiti haisi nyaya yekuti imimi makaparadzirwa upenyu hwemwana munhu akazviita ndiye anoziva akazviita purposely here akazvidini hakuna patiri apa angazvipindure kunze kwaMwari ndiye anoziva secret dzevanhu handiti mandinzwana baba ndo nyaya ndati ndirepresente kuti sei ndakaona kuti zvakakosha kuti vana makosa vauye mudare muno titaure nyaya vadudze pavari kugunun'una tokurukura nyaya taikurukura nyaya yachona yosara yaane chimiro handiti mapanzo so vana paraiwa tsanangurirai dare hongu taverenga statement irapo kuti tinoda kutaurirana handiti pamberi pamambo tobhadhara zvatinenge tawirirana handi muri panzwiza zvatinenge tawirirana zvisina anozozvichinja mangwana handiti mapaona iye zvino mukataurirana muri mega makadai handitika zvafanana nemunhu anorodza mwana kana kuti muzukuru kwana asekuru baba vake vozouya handiti mufa kaviri kurwa nemukadzi weasipo handiti uri kupanzwisa ndo zvatinofanirwa kubatsirai kuti chinonzi chivanhu chii nyaya yamatora imari here yatiri kuda parufu rwemunhu ndizvo makamboona value yemunhu akafa kunzi uyu ndewe mari yakati uyu ndewe mari yakati hakuna zvinhu zvakadaro pane chinhu chete 1 chiripo chinokontrola zvinhu zvese ingozi handi munondinzwa yatinoti vaviri vagare pasi handitika vataurirane nhasi vasara mufa akatoenda ndiye anoziva hondo dzake dzaari kuronga kana paine hondo dzaanofanirwa kunge achiita munofamba kun'anga dzese dzenyika ino muchitsvaga kumutsa mufi kuti ngaarwise vanhu vakazodii hakuna handiri mapanzwa munhu kana ane godo nezvakaitika paupenyu hwake ndiye anomuka orwa ega handiri mapanzwa panonotanga kurwa makaita dare nevana paraiwa mukataura zvamuri kuda imimi sevanhu vakatadzirwa handiti zvamataura ndo zvinonopindira dare richiti aiwa kana tiri kuchivanhu hatidai nokuti mutemo wechivanhu unodai handiti mapanzwa zvishoma kana zvizhinji zvamawirirana zvinoinzira ukaziva kuti toda kuzonoviga munhu kugomba varoora vanonogadzira nzira hamusati mazvona vanonogadzira nzira ichafamba motikari handitika ichienda kunoviga munhu paguva kana kuti pachafamba vanhu vakatakura bhokisi remunhu tichinoviga chii handiti nyangwe muri munda makachena chivanhu chedu chobva chati ngatigadzirei mugwagwa wekuti tozonowana pekufamba napo tichiratidza respect ndo nzira yatauya kuzogadzira panapa handiti mapanzwa pakati pemhuri yekwaparaiwa nemhuri yekwamakosa tauya kuzogadzira nzira chatinoti nzira ngatichiti mufi auya akutiudza kuti chii chakaitika zvii zvaari kuda roti takagadzira kare vapenyu vakasara kwamakosa vataura zvavari kuda tanosvika pakunowirirana kuti aiwa ngatiitei izvizvi ndo zvinofambirana nemutemo tawirirana vana paraiwa mazvinzwa here zvatawirirana ndezvizvi chiitai izvi handiti ngozi painonouya kana kuti gunun'uno remufi rauya vanouya vachimhanya kwamakosa havatsvage munyaya vanouya vachidi
because nzira yekuenda kuguva takagadzira kudhara, ndo yatagarira pano. Hakuna munhu akafa. Munozvinzwa zvanoda kutaura, anobhadharwa ngozi isina kuchemedza munhu. Handi mapanzo, hakuna zvinhu zvakadaro. Chivanhu hachidaro. Handiti tinonobhadhara imba yese ikuita kuronga mabricks emari, tonobhadhara kwa makosa. Handiti munhu ari kuda katsi, munoziva kiti. Kana tisina kubhadhara kiti, ngozi haina kubhadharwa. Saka tiri kugara panapa pamberi pedu ndichikumbira kuvanhu vekwamakosa kuti mungazokota wrong vanhu vekwaparaiwa, kuti ndivo adhuma mwana wedu nemota, mwana wedu afa, ndivo vakutiendesa kudare. Hapana asina kutaura muromo uyoyo apa. Hamuna kuunzwa kudare, maunzwa kuti zvamuchataura zvamawirirana. Handitika zvane varevereri, zvakunobuda zvichakona. Handitika kana tasangana netsaona mangwana, mufi akutaura chaanoda. Handitika vanouya vachimhanya kuti tauya vakomana, hama yedu iya yezvino inenge iri kuuya, tiri kuiona maziso. Because pamunopiwa zvamunopiwa nevanhu, munofanirwa kunopfugama pasi. Imimi sedare rekwamakosa, handiti muchitaura, ningi mwana wangu, ningi kana ari sekuru, ningi chekuti. Pfuma yauri kuona iri mundiro yataisa apa iyi, ndo zvaitwa nemhuri yekwaparaiwa. Imi vaviri ndimi munoziva tsaona yamakasangana nayo. Hakuna munhu ari normal angatsikire munhu nemotikari purposely. Kuna zvinhu zvakadaro. Asi hazvireve kuti hakuna vanhu vakadaro. Handiti isu tega panapa ndisu tinofanirwa kuzivisa mupfungwa kuti kune munhu here ane dzakaita mushe anganotsika munhu nemotikari for purpose, kuti ndamutsika omusiya futi ari ipapo. Otherwise paakatsikwa pakanga pasina kana umwe munhu. Handiti munhu anotsikwa nemotikari, handitika munhu otorwa pasi woinda. Handiti mapawa. Saka I would like to thank vanhu vekwaparaiwa vakazokuzivisai kuti itsaona yaitika iyi, but ndini ndaita izvozvo. Vangani vanhu vamungaonemi vanoita zvinhu zvakadaro. Saka we have to respect that. Rufu harutambirike varume, ndoda kukuudzai, but tinofanira kuchema tiine tariro kuti sei izvozvo zvaitika. Handiti zvimwe ndezvekwangu zvatuma kuti ini ndidaro. Handiti so ndada kuti chekutanga ndisunungure vanhu vane hama yakashayika kuti kuuya kwamaita kuno zvizhinji zvachona zvakatonaka. Handimondinzwa taakutaura matare, tichiwana vanoti gaidha kuti vanhu taakutaura matare, zvamataura zvoongororwa nemhuri yekwaparaiwa, zvoongororwa nematare. Handiti topinda muchinhu chimwe chete, toronyorerana zvatinonyorerana pano. Handiti topedza zviri kudiwa zvakuitwa. Handiti mapawa. Saka ndo zvandati ndikakusiyai ndisina kuzvitaura. Munhu paanouya muno, handiti ndisu tinozomuudza kuti aiwa izvo hazvimhanharwe kuita kunge uri kusungisa vanhu. No, unotokumbira kuti ndiri kukumbira. Muko mashoko akanyorwa pabepa mukaateereresa ari kukumbira. So vakasangana netsaona yekushayikirwa nehama ndevapi vekwamakosa? Ndevapi? Nevamwe avo. Tine urombo zvikuru vana baba nana mai netsaona yamakasangana nayo. Isinoiti tsaona. Handiti umwe akaitobva kubhawa. Handiti umwe ipapa pasi pehana yake aitoti ndakambomuudza time yaunofamba nebhasikoro wadhakwa kana achiri chidhakwa. Handiti mashoko anozenga akutaurwa nevapenyu vanenge vasara, but hazvichashanda.
ane benzi ndane rake rikadzana unodi unopururudza. Saka ndangopinda munyaya iyoyo kuti musagara pa makasungikana muchiti tauya kusungwa kwamambo. Handiti amusi vasungwa, isusu ndisu toda kukubatsirai tichinzwa matambudziko enyu amuinawo. Handiti vekwaparaiwa sunungukai kusvitsa mashoko enyu kudaro. Akamirira vekwaparaiwa sunungukai sekutsanangura kwamaita ndo chichemo chedu chatinacho nevekumaposi kuti tiedze kuti tiyanane mune zvakanaka zvine nhoroondo yamangwana pasina kukakavadzana kana kupokana zvakanyanya. Nokuda kwokuti pane zvatakambotitaurirani panga pachiuya dzimwe pataurwa chimwe mangwana pataurwa chimwe, saka zvanga zvichiita kushanduka. Saka takangoonawo kuti zvakanaka kuti tikangoita chinhu chatawirirana chimwe chete sekumbenge tambotaurana kubva pakutanga, tichikumbirawo vedare kuti vachitibatsirawo kuti pachivanhu chedu vachitigaidhawo kuti tisarasike, tisabude mugwara. Nekuda kwekuti chiitiko ichi hachina kuitika paine akachigadzirira, chakatoitika mukusada, mukusakwanisa. Ende tikutozamawo nepesi patinogona kuvavarira kuti tinge tichizadzikisa zvingadiwe nevekwamaposi, asi dare richitibatsirawo kuitira kuti nekuti zvinhu zvakaitika mukusada ameno kana pane pandasiya kuti ndo kutsanangurwa kwangu. Vadali nyaya tinayo tipinde mukuyananisa kana kuteerera, nokuti anenge atadzirwa kazhinji ndiwo atiida kuti tinzwe. Handiti kuti zvii zvaari kuchema nazvo, asi chiri kundifadza. Handiti pane patinozonosvika taakuita declaration kana taakudeclare kuti munhu ngaavigwe. Handiti mapona hatina kukwanisa kuti tisvike. Ameno vane mhazvi kuti makasangana here nechikamu chekuti vanhu varamba kuviga munhu. Vanhu vakataurirana, vamwe vanobva kuti honai zvaitika isusu pekutangira hatina, tibatsireiwo. Avo vobvuma kuti totenga kopini tosponza rufu rwachona rwese sezvinhu zvangoitika iri tsaona zvoitika. Handiti amuone mambo anosvika ipapo. Handiti mapona hatingati munhu tiri kuchema mozoona mambo kana kuti mupurisa wangu ndakuti enda unoudza vekwamakosa kuti vanopedzesera mukati memhosva nenyaya yavari kuita, munhu ngaavigwe. Handi munoona pamwe paane mapurisa mazetarapi azara. Handiti izvozviya kutsika dzedu dzechivanhu tinenge tatokonana, hatidi kusvikirana pakadaro. Nyaya yedu zvaitika, aiwa zvaitika. Saka honai kavarume, isusuwo zvedu tiri mpu. Handiti hatina pekutangira. Kana muchikwanisa kutifambisirawo ichi nechichi, aiwa tinoviga hama yedu. Munhu akavigwa, hatizive zvamakawirirana. Ndinoda kuzvitenda kuchengetedzwa kwemunhu mufi kana afa anochengetedzwa. Makachengetedza hama yenyu muri pamwe chete nemhuri yekwaparaiwa. Handiti ndizvo ndo chinhu chekutanga chakakosha chinorerutsa ndima kwatiri. Handiti kukauya chinhu chinonzi nyaradzo yakaitwa here nani? Muri pamwe chete. Munhu avigwa kudhara taiti kunonzi kupfukudza tsoka. Handiti chakunzi nyaradzo ichainzi kupfukudza tsoka. Handiti paizonobikwa tudorodoro so twokunzi twokupfukudza tsoka dzakanga dzakaungana vanhu pakafa munhu. Handiti saka nyaradzo kana yakaitwa muri pamwe chete
hama dzenyu kuna akamirira mhuri yekwamakosa ndiani? Tinoda kunzwa kunemi. Tabva panyaradzo, handitika toda kuenda pane zvimwe zvishuwo zvenyu zvanzi tinoda kuti titaurirane tiri pameso pani pamambo, handiti, so that tikazvitaura zvatawirirana toita zvisina umwe anozozvichinja, handiti ndizvo? Muri chii kumunhu kana kuti kumwana akashayika? Ndimi baba, handiti? Munhu haazvisvi nemota. Ana baba mudiki nana baba mukuru varipi? Ndo angada vachitaura dare neni kuchivanhu, handiti mapona? Zvisinei, ndimi mauya muurongwa vana tete, muteererese matare kana achiitwa kuti kana maakudzimba mobatsirana, handiti? Hauzvisvi nemota, handitika? Kana vana baba mukuru vadzikoma nevanin'ina varipo kana kuti vazukuru, handiti ndizvo? Saka zvisinei baba, ndinoda kuti mutaure nhunha dzenyu. Taviga munhu, taita nyaradzo, handitika? Makaitei chimwe, hazvishayikwe. Agreement yamakave nayo navo vekwaparaiwa ndoyatoda kuti mutaure pano, tochiona kuti vana paraiwa sei vati ivo tinoda kuti titaurirane nyaya dzedu pamberi pedare rani? Ramambo, handiti? Haisi nyaya yekuti kana tiri ukonzi aiwa kaniwe hazviite zvidai wanga wadai, aiwa chivanhu hachidaro, handiti? Unoita kunge rema muchivanhu, handiti? Kwanzi mudzimu irema. Chavaireva ndechekuti dai midzimu yedu yaibhadharwa, handitika? Handizivo taipfuma zvakadii. Wakamboenda kun'anga, unosvika unzi ndiri kuda $5, handiti? Iwo waenda uchi ndiri kutsvaga mushonga webasa, wotopuhwa mushonga webasa, wotonopinda basa ne$5, handiti? Wakunohora 3000 pamwedzi, handinoona? Chiri kushanda kumudzimu wouyu ka kuporomota kana kubatsira vanhu vari kutsvaga basa kana kutsvaga vana, asi wabhadhariswa $5 unobereka munhu. Wauchiko wabereka munhu. Agena awana ndiani? Munhu abereka mwana, handiti? Tiudzei baba vamakosa kuti zvii tiri papi? Pamusoro imambo, taurisai. Pamusoro imambo, ndofunga chekutanga ndinotenda mhuri yekwaparaiwa nekubatana kwatakaita. Ndofunga ndo chinhu chekutanga. Chechipiri ndichitendawo futi kwaparaiwa nenhau yavakatakakurukura panyaya dzevana. Ndinovatenda, handina kana dambudziko navo. Saka pakangosara patinoda kuti tiwirirane inhau yekuti tichenurane. Inhau takambowira tofuka pekutanga pakaita vana hanzvadzi vamwe, saka relationship yacho yange iri kure. Saka takamboita figa takambokurukura navo, kufunga ye$3000. Saka takurukura navo, ndobva tazoenda futi kwavari tichikurukura navo tichita hanopa nhau yatakambokurukura iyeka. Ivo ndo vakatiitai dzokororai munyatsokufunga mushe munyatsokuwirirana kuti topafambisa sei. Saka ndopatakazogara mhuri wekwamakosa, tikakurukura tikati alright, pakuona panhunha iripo kuti zveshuwa kwaparaiwa wakatibatsira, saka toita sei kuti tiwirirane. Then pakazoitawo inonzi debate yekuti vamwe vakati tadii tati vatipewo 10,000. Saka ndofiga takabudisa tikaendesa kuna vaparaiwa tikati no, madii matipawo 10,000. Saka ivo vaparaiwa vakachema vakati no, pa 10,000 amuri kutaura imimi. Yaita sei? Yakawandisa. Tikati alright, saka imimi muri kukwanisa kuafodha mari? Zikanzi ivo tiri kukwanisa kuafodha 3,000. Tikati no, 3,000 aite sei? Haiite. Chibva imaenda chi pa 5,000. Because tarisai takudzikisarai kubva from 10 tobva taenda pa 5,000. Ndofunga ndo nhau yacho.
muri kuzinzwa zvokutaura navamakosa vabva parufu vakaenda panyaradzo, vaenda panyaradzo ndobva vataura kuti tinoda 3000 kana ndanzwisisa, tiri kuda chi 3000. Matare aya tinoaziva. Kana paita hama imwe yanga isipo pachiitwa chinhu, handiti ka iteereresei painouya. Mukaona hama ine tsika yekuti zvataurirana navamwe iye asipo, anouya achida kuouta zvinhu zvinenge zvataurirana navamwe, hatina kwatinoenda nematare. But chandafarira ndechekuti maenda pa 10,000, handiti ndobva manotaurirana nanaparaiwa tikuda 10,000, vakabva vachema 10,000 hongu, zvinhu zvakaitika hazvo please, but 10,000 yatiwandira, handiti mapanzo right. Matara ari kutauriranwa vekwamakosa nevekwaparaiwa, ndobva mati saka isusuwo pa 3,000 no, dai machienda pa 5,000, handiti ndo zvaunza mhuri yekwaparaiwa kuti zvinhu zvakadaro zvokuti patabva munozadare rikataurirana rikawirirana, handitika vanhu vai vanobva vatonomhanya, handitika kwete kuti imari kana kuti chinhu chine munhu wani. 3,000 it's not a joke vamakosa, but it's not valid parufu rwemunhu. 10,000 it's not valid paupenyu hwemunhu. 1 million it's not valid paupenyu hwemunhu, or any amount of money.
right. Tatichitsvambe ndiri kuchiisa kunana Paraiwa. Ndizvo titaurirei kana mambonosangana here mega mese muri pamwe chete nevekwagwaka hamuna kusangana. Tiudzei vana Paraiwa, tiudzei. Yes. Ndofunga pane patanga tichida kuti pangoti JK kudari kuitira kuti tigone kuenderera mberi nemubvunzo wenyu. Nyaya yenhaurirano dzemari dze 3000 idare rakaitwa nhamo ichangotanga. Saka isusuwo sevanhu vanga vasina kugadzirira nhamo iyoyo takaedza kuita mudeme semhuri yekwaParaiwa kuti tibatsire panhamo kusvikira panyaradzo, tichitarisirawo kuzopedzisa nhaurirano tichiziva figa iri kuti gaidha inova 3000. Saka isusu pakuita kwataiita nevatakakumbirawo vakatibatsirawo homwe takaomerwawo takakwanisa kutseketudza kushandisa mari inoita 1.5 panyaradzo neparufu tichibatsirana nevamwe vedu. Saka pakunge tataurirana isusu tiri pachedu tichiono patata tichiomerwawo nepatata tichiedza kutatarika kuti tiedze kuti tisvike chete pakuti tiwirirane nevamwe vedu. Kuvakuru veduwo pakubvunzowo kwatati tigonoitawo tichizamuwo toita sei kuti nyaya dzakadai kana dzichinge dzakamira mukudai. Paibva pataurwa nyaya yekunzi kana muchiita nhaurirano dzenyu dzinofanira kuve dzisina nyaya dzichikuita nemari, dzinofanira kuramba dzichidzokera kuti kune zvipfuwo chivanhu. Asi nyaya iripo yanga iri nyaya yekuti isusu chiitiko ichi kuitika kwachakaita tanga tisino kunge takachitarisira, asi tine tarisiro futi yekuti sezvo zvaitika tiri panyika. Mutaura matare emahumbu ekane swimi mukona tasvika pastage yatatasvike kubuditsai panapa tatokuudzai kuti endai munotaura zvakati zvemombe zvechi zvese ndisi tachikutaurirai sekuudzwa kwamakazviita nevakuru vekwenyu. Handiti mapawana 3000 inotenga mombe ngana pa every 1000. Handitika right 300 mombe mudare. Handiti kana tichitaura zvemombe munongo tikuda mombe 10, tikuda mombe 15, tikuda mombe 25, tikuda mombe 30. Handiti mapawana chatakubuditsira panze ndechekuti makuita zifi musina kutaurirana zve 3000 mukawirirana. Handiti idistortion yamune makutaurira isusu. Handiti pane vanhu venyu vamakatuma muno vakasvika kwese ikoko. Saka tisiri kuda kutambisirwa time nenhau ye 3000 makutondipawo ndikuongororei, hamuzondida. Handiti mapawana toda matara ari substantive. And remember when talking to us muri kutaura nevanhu vechivanhu. Handiti mapawana vanoziva zvatofanira kungokuudzai bata tipinde mumatare tichidaro. Handiti mapawana tati hamuna here kutaurirana nyaya ye 3000 nevanhu sekutaura kwavanga vachiita. Vataura 3000 vakadzoka vatoda 10000. Handiti ndopamataurana mukataurana vakati kana mati 10000 orati 5000 hatibve ipapo. Andomatare mataurira maimuchiita zvichitaurwa nemunhu muripo. Handiti kana zvazvisiri zvoka munotaura kuti aiwa zvavataura vachitaura vachiita pazvisiri zvo. Handiti mapawana gakava munoroona parinouya richiita parinozomutsa muromo ndipapo pekuti mune makuramba nemiwo futi zvamune makataurirana. Handiti mapawana taurai matare anoratidza kuti munoda kubatsirika. Handiti
ndakupai mari dzese kuti hakutorina mari ine value yemukufa kwemunhu. Hatina value yemunhu kana kwatakambomuchaja munhu kuti zvakati. Handiti ngatibatsiranei. Mutupo ndiva nani? Ndokuzivai hana mbuya. Kugara nhasi mudare redu munomu nemiwo muri madzimambo. Asaka tiri kutambisa time yeumwe mambo imuchiziva nyaya takatarisana nayo pano. Handiti vakati vari kuda 3000 apo pakutsanangura kwakaitwa dare nevanhu vakavazomhangara pano. Right, tiri kuda 10,000 ndo pamutsamuromo. Tiri kuda 5,000. Handiti ndo kuchinja kwezvinhu zvisina dare mukati kwatakaona kuti ndo pari kubva problem. Handiti chiuyai pamberi pamambo patinotaura tichinyarana kumeso tichiremekedzana so that munhu paanobuda anobuda achitaura zoti ndanichitaura nani. Handiti mapoa ndo nyaenda kubuditsirai panze kuti 3,000 kana makanga matoibvuma. Handiti ndo yamakanga muinayo. Podiwa 10,000 kuti paidiwa 7,000 pamusoro. Hakuna chinhu chakadaro chekuti wangaida $200. Handiti wozotaura kuti ndiri kuda 10,000 $9,800 yawakuda. Hakuna dare rakadaro. Handiti asi kana tatataurana zve 9,800 munhu woti chiisai 2,000 ingoita 10,000 izvozvo zvinonzwika nematare. Handiti mabona. Saka isusu takati aiwa zvakungoda kuti nyaya dzenyu dziuye pamberi pedare kwete kusungisana asi pamberi pedare so that tichita dare rinenge richinyorwa pasi. Muri kuti chii chikona munhu chamabudira panze apo chamuri kuti mauya nacho mawirirana taurai apa ndo chatakamirira. Ndopata tichiti isusu vanga vachitsanangura vekwamaposa taona kuti tiite gakava mumatare vamwe hazvitenderi saka tinenge tisiri kuziva ndosaka tazobatsirwa asi pamwe pakutaura unokwanisa kupodza isitiri kuti 3,000 takaiwirirana asi takaiwirirana tiri kubvira parufu kuti muchati 3,000 kuviga munhu 3,000 nyaradzo chenji yasara ndoyomopa vanhu. Kwete kuti sekudaro. Aiwa zve mari yamakashandisa imimati kuviga mukaona papa ndosumuka mudare murema kunditsamwisa mudare yakudiwa kai makaviga munhu zvikapera mukaenda kunyaradzo zvikapera. Takutaura nyaya yekuchenura vanhu havana kunzwisisana vakanzwisisana vakataurana vakasvika pakuwirirana. Yes, kana makawirirana izvozvo muri kuti isu hatisi kunzwisisa kuti mamuchitaura kuti chii. Nhasi zuva rechingani muchiuya pano takakubhadharisai kuti chenurai matare edu hamuna kuchenurai. Kusaka kusvika patinozotaurirana kuti chenurai matare edu ndokuti makateuka ropa mudunhu totadza kunzwisisa kuti zvamakataurirana parufu izvi ndizvo here dai varume. Mukakweva matare ndoda kukuudzai ndo aya amunozoona ashata manje. Handiti mapaona tinoda vanhu vekuti kana mukamira pamberi pevanhu be very innocent kuratidza kuti shuwa zvakaitika. Handiti but takanga tisiri intention yekuita zvinhu zvakadaro. Handiti mapaona mobatsirwa nesu kuti hakuna munhu angaite chinhu akanangana nacho kuti ndoda kudai ozonoudza munhu waitira chinhu kuti ndozvaitika. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti bam munhu nebhasikoro rake nemota yake nenhingi munhu nebhasikoro rake kana anga ane bhasikoro munhu kwakadaro kana anga sikadhi yake uko kwakadaro tongonzi pakanhongwa munhu akarohwa nemota hapana akatoziva kuti mota yacho ndeyani. Handiti ndo zvinonzi munhu aita chinhu
intentional achida. Saka imimi vanachikona mombe be open kudare redu, tisati takukotai zvakashata. Handiti mapona isu atinonoke kukota vanhu vada kuperekedzera ngozi kudzipinza mumusha, isu tambotambisa time yedu yekuda kukubatsirai. Handiti mapona, hatidi kukusiyai muri mega, tambisire chii time yekugara pasi tichitaurirana zvinhu tichidairira tese kuti ndizvo here, muchiti eye ndizvo here, eye ndechipi manje chamakuenda kunotaura panze, kureva kuti dai tisina kukupai mukana wekuti mboendai panze, maenda kudzimba dzenyu ndokwamainouya makutaurirana statement dzakadai, munomutaisai muagreement. Saka munotyisa kudhila nawo, ndokudzingai mudare mangu izvozvi. Hatina time yekutamba. Vakataurirana nyaya yekuti tiri kuda 3000, nzwisisai. Vakazonouya vakuti tiri kuda 10,000. Handiti ava vachiramba, idare raitoitwa, ava vachiramba ndobva vazonzi muchida musingade hapa 5,000 hatichabva. Handiti ndo nyaya yatavinga pano yekuchinja zvunhu, ndo yatavinga mudare kuti titaure tiri mudare rimwe chete rekuti tikasunga chatasunga hakuna anochinja. Handiti mapona. Saka mese makadai so munotyisa kudhila navo kana tasvika pakadai so. Handiti mapona. Asi isusu manje nekuda kwechunhu chinonzi ngozi, atisiye rimwe divi rakahwina rimwe divi, hakuna zvinhu zvakadaro. Ngatiendei panze totaurirana nyaya. Ndikakupai mufananidzo kuti idai mwe contract ndandichikubvurai njere ipo paya kuti tiri kutaurei. Aiwa vana makosa isachikumbira kuti pa 3,000 towedzerwa 50 ningi $500 tachikumbira kuti towedzera $1,000. Hatina vana makosa kutaura chinonzi chokwadi vakomana 3,000 ndo yatinayo. Handiti mapona, ndo anonzi matare ari substantive anogarirwa nesu pasi, kwete dare kuti ndikakutarisai pameso ndoona kuti mukaona ndakudhautai ndosumuka ndotozoita kutodedzwa unzi hunzai rimwe dare. Handiti mapona, ndakutsvinyirai mimi mauya kudare ndichida kukubatsirai, handidi zvinhu zvakadaro. Ndoda kubata dare rekuti tikaonana muroad tinomhoresana tichifarirana kuti vana makosa vakandiona mupamombe makadii, makatibatsira. Ukama hwedu nevarume vaya hatina dambudziko. Handiti vana makosa mombe pa 3,000 imombe 10. Isu zviri nyore kwatiri kuti tikupei mombe 10 pane kuti tiwane 3,000. Ndo matara tinogarira muno. Handiti mapanzwa, tanga tichiti pa 3,000 vedu wei chingosiya iri 3,000 tokupai dziri mombe. Handiti tokupai mombe 5, tokupai mari yemombe 5. Tinokupai mombe 8, tokupai mari yemombe 2. Ndo anonzi matare. Handiti anambofungidzwa ndopedza time yatiri kupedza nenyaya yakadai. Aiwa ivo pavaenda panze apa izvo kuti vadiscuss neava vanga kutodiscuss kuti mari yatakambobatsira kuvera yakawandisa. Kutuka mukaona mangosvika ipapo chete kutuka. Handiti mapona, kutuka hatifanirwi kusvika ipo paya varume. Handitika manzwa nyaya road yatiri kukura apa mangwana munoiona kukosha kwayo. Nyaya yenzira yatiri kukura apa yekuti mumunda makachena, pane pakatochena pa unotoona kuti paone konzi road yagadzirwa nevaroora ndeipika, munoona vakuisa hupu. Handiti kuisa maboundary, kururudza hupu kuti idedzwe kunzi nzira yakafamba nevanhu vachienda kumakuva. Hatingofufurika tichienda kumakuva, makazviona kwani? Hakuna zvinhu zvakadaro. Mota chaichayo dhabhusi ikauya inotofamba nemunhu macho yakaiswa hupuku. Mota yopinda nepa chivanhu chedu. Ndo nzira yatiri kukura vana paraiwa kuti tigozoti kana tasangana nezvatingasangane nazvo mangwana
tinogona kusangana nazvo kana kusasangana nazvo. Handiti mapanzwa? Mwari anenge achikudayirai nemidzimu yenyu ichikudayirai. Handiti tikaita zvinhu tichidhauta kuita kunge taakushaina nerufu, ndo patinomutsa mhepo dzakadii dzakashata. Nokuti munhu akafanira ngokuratidza kuti aiwa simba riripo, nyangwe kakarika munhu kasina chunhu, simba ravepo noti mhepo. Handiti hatiri kurwisana nemhepo. Toda kuti kana munhu problem inogona kuitika kumunhu time yese yaunodarika pawakasangana netsaona, you think about it. Handiti kana wabhadhara waita zvese zvinodikamwa, that spirit haikubate. Handi mapanzwa? Aiuye munyoka kana makaiona pachuru mukaiuraya ikafa kuti takaiona panapa, zvinopera kwauri. Kana musina kuiuraya wakangoiona kuti yakapinda apa, ndokuudzai nyangwe 20 years uchidarika neipapo ndotofunga kuti vakomana nyoka yandakaona apa. Vakomana nyoka yandakaona apa. Saka varume nyaya tiri kutaura chivanhu chakakosha. Handiti mapawana? You end up wakuti kana wakagara nevamwe, even uchiverenga pepa so zvikangoningiringa hazvibude musoro mako, zvinouya kukudisturba chimwe chunhu chaunoti kana wakagara unenge uchingozvibvunza uchingozviomesera wega nezvinhu zvakadai. But kana tikataurirana tikaitirana zvataitirana tikapedza, handiti zvinopera zvinhu izvi. Handiti zvinopera varume. Ezvino zvinhu zvatiri kutaura kuti 1500 takashandisa kurufu, tikashandisa kunyaradzo, zvakatopera. But basa rakaitwa rikadii rikapfuura. Handiti ngatiite basa ripfuure iri vanachikona mombe iri, ngatiriite iri diri ripfuure. Mogara pasi mamegaka iri ngaripfuure. Handiti mapanzwa? Saka ngaripfuure tine chatakabata kuti right tazvinzwa takudai muchirongera dare. Handiti pozoshaya anochinja. Ndo statement ira tinoda. Handiti mapanzwa? Muri kuudza vana makosa tinoda kutaurirana nyaya dzedu pameso pamambo, kana kuti pameso pedare ramambo. Handiti tikawirirana tobhadhara zvatawirirana. Handiti zvisina anozochinja. Handiti mapona? Statement iyoyo yoga yakakwana. Handiti mapona? Kana taakupindura manje isusu apo tetakuti isu vanaparaiwa semhuri kana kuti paraiwa family tawirirana pamberi pedare ramambo nemhuri yekwamakosa kuti panyaya dzedu taakubhadhara zvakati. Handiti musi wakati tichaita zvakati, tozosara tichitsvaga kuti zvinenge zvasara izvi tozodii. Matobuda mudare, mabuda mudare muchinyengedza ini. Handiti ka mozondiona kushata kwangu mangwana, handikusiyei ndisina kukuudzai nyaya iyi. Handiti mapona? Hatina nguva yekutamba. Ndikasakuudzai vanachikona mombe nyaya takatarisana nayo pano iyi, matauriro atiri kutoita yakasimba, inhau yekuti ndiye ndisingakudei. Mukaona ndichiperekedzera vanhu nyaya yakadai, kutora dembe nyaya yakadai, ndiye ndisingakudei. Handina nguva yekutamba nenyaya dzakadai dzinotipa kuti mwana asati aberekwa nhasi, handiti agofira matambudziko aasingazive kuti akaparwa nani. Handiti tinorambana muukama munozviziva here? Taakugovana kuti aiwa zvakaitwa nanhingi, ngozi haina basa naizvo. Handiti mapona? Kwaisina kuparwa ndokwainotanga nako kuitira kuti hondo itange. Handiti mapona? Ngozi hachisi chinhu chakanaka kachinoziva kuronga. Tingadai tichingoti munhu ukauraya munhu iwe ndiwe unongomukirwa nengozi wourawawo zvatopera. Tingadai tichirambidza kuurayana here? Inotanga kumwana
wenyu imi mwana wenyu mwana wake onzwanzi mwana akangowanikwa akaoma pamubhedha kana kurwara haana monozvitsvaga monzi muri kukanukei. Pane nyaya yakaitika mumusha menyu yakadai mwana haayedzesere kana kuedzesera kuti mupuru wacho ari kupi uri kuva handiti mapawa azive ndo panoda ngozi haimukire vanhu vanoziva kuti ndekwamakosa takutomhanya aiwa aite izvozvo. Tinogara rugare rwedu totenga dzimba totenga mamota todii dzimba dzisina vanozodzigara ndokutaurirai 3000 ndo yakawiriranwa handiti vari kuda 5000 mati chii pamabuda panze mudare renyu takuchitokumbiro semhuri yekwaparaiwa kuti vekwamakosa vachitinzwisisawo dai vachitirego tiri pa 3000 ipapo tapera ndo zvatingakwanisa kukumbira tidai vachitinzwisisawo. Manatete imunozoti imi bvudini evamasiya tataura muri kuzvinzwa idare mugoni wepwere ndiye asina atiri mapawa mugoni wepwere ndiye asina. Ukazoti ndinambobvira ndakaona mwana mumaoko mangu ndiwo unoti panotongwa mataro ukati no it's no yes nokuziva kuti kweini tinozi handina basa kufa kwangu zvarova handiti mapawa. Vakaenda kuchikoro mazuva ekupedzesera ayo kumashure pane rungano rwandisingakoshiwe rwana Antoni ana Poshi ana Basanio ana Shylock handiti makwawa kunzi ndiri kuda 1 fresh ningi pound yenyama pabhodhi yemunhu nokuti hauna kudzora chikwereti changu nenguva kunzi aiwa takuwedzera mari akairamba ndiri kutoda nyama handiti mapawa. Saka ndiri kufara kuti mazuva ano taakutonga zvaiti ana Shylock handiti mapawa kuti iwe uri kutaura kuti uri kuda 3000 aiwa pana chakadii chakaipa asi handiti mapawa ukaona mutonga kuti asi handiti isu tinoda matare anoti mese mukatarisa mona kuti but vatinzwisisa dare ropupurira kuti panzwisisiwa napo vanhu vawirirana right zvavawirirana chii chataakutarisa compensation rini handiti tine zvakati pari zvino vanhu vanoenda kudare kunoroora hamungati lotanga tanonzwa kuti vatezvara vari kude chii handiti munoti imimi tauya tisina hedu zvizhinji zvatiinazvo tanga tichifunga kuti tosiya izvi tichinogadzirira kuti tidai ndo anonzi matare ekuremekedzana handiti anopa muono nechiedza kuti tiri kutaurei handiti mapawa ana chikona bopi ndokuudzai ndiri pano vamakosa ndodzoka kwamuri mune zvenyuwo zvamataurirana kana tikati 3000 ayo ngavadai toda kuzvinzwa vatete zvitaurei. Aiwa zvataurwa ndizvo hatina chatinoramba nekuti zvishuwa mari inoshayikwa. Aiwa zvese tozvibhuya. So tinotenda ne chinhu chimwe chete chandaikumbirawo mambo kuti vanga vachikwanisa vatitengerewo bhasikoro. Sorry, bhasikoro rakaparara. Bhasikoro izi peanuts ningi kana muchibuda munhu anogona kutotenga wakupai. Aiwa ndosaka tazvitaura pamberi pamambo. Chikumbiro chiripo vana chikona mombe handiti nyaya yekutaura nevarume ava ndeyekuti zvimwe zvese tingaite handiti asi bhasikoro dai vaita kutenga votidii votipa nometa tawirirana zvipi bhasikoro handiti
iniso tikanzi tikutoda bhasikoro aubuda apa ndoti mirai ndiningire ndinotoritenga ndisina kubodzokera kumba kuti ndakunoronga nadzimai ndogona kutodzokera naro bhasikoro. Handiti mapawana zvimwe zvinhu zvatechiti zvidiki izvozvo ngatibatirei pazviri ndochivana. Handiti mapawana. Saka ndoda kukutendai vemhuri yekwamakosa. Bhasikoro vanokutengerai. Vanokutengerai bhasikoro. Kana takarana rufu tikaviga munhu tikaita nyaradzo yedu hatingatadze kutenga bhasikoro. But bhasikoro ro tikaritarisa tinogona kuritarisira pasi chiri icho chinhu chakabata dare rese ratiri kutaura nezvaro pano. Handiti mapawana. Zvinhu zvoda kuita zvichinongedzewa zvichinzi zvakazodai zvikazodii. Handiti mapawana. Saka ndioda kukutendai zvikuru. Matare aya ukada kuona panofira tsoro yamambo kana kuti yasabhuku kana kuti yamajistrate kana kuti yaani, handiti kuyananisa vanhu vanenge vaine mhosva dzakadai. Handitika mukaona tati tataurirana tasvika pekuwirirana tichionekana tawirirana totenda midzimu yedu tese kubva kuneni muyananisi wacho nemi vari kuchema nevakatadzirwa. Midzimu yedu inenge chiri chinhu chimwe chete. Handiti mapawana ngatichizvitsigirai. Handiti. Saka nhasi mune chii chamamauya nacho. Nhasi munei chamamauya nacho chamunoti no nhasi chatanga tichifunga tatifunga kuti right pa 3000 zvavabva 3000 iyi tombosiya tadai. Motitarisira mambo mumwedzi uri kutevera kana kuti masvondo maviri ari kutevera idare. Handiti mapawana hakuna munhu anogara chikuru kutaurirana pove naagreement inenge iripo baba. Masoro emambo ngezi. Yevo iyi. Masoro imhuri kwamakosa. Sorry zvenyu nekuti tazosvitsana pakupinda mudare ramambo nai. Asi hanzi ndo varidzi venzvimbo ka. Vanofanira kuti titaure tichinzwanana. Sorry ndechokwadi. Sorry yanega. Ndofunga muri kwamakosa tazoti tanzwanana here pamberi pamambo ngezi kuti 3000. Amen. Ameno asekuru zvanzi kwere. Nanditika. Mambo chasungwa muno nekudenga. Nekudenga chasungwa. Handiti mapawana. Zvanhasi regai tisvike navo pa 1.5. Okay. Nebhasikoro ravo. Aiwa tinotenda. Handitika. Tinotenda. I think voti pa 1 week handiti. That is vanaparaiwa. Yeah, 1 week is enough. Vanotipa another 1 week totsvaga imwe 1.5. Saka tikangoti after Christmas. Yes. Kunana 27, 28. Ngatimboti 28. Tinenge taunganidza imwe 1.5. Aiwa toda kukutendai vana chikona mombe. Tinokutendai zvikuru. Handiti mapawana. Tinokutendai secretary chipedzesai mashoko vana niki vana chikona mombe vachiita metsi dzavo vane mhasvi muri ndenyu yekwamakosa iyi. Handiti vasitoko handidi kuti dare ratete taita tapedza tozotaura nezvaro. Vane mhasvi ndimi muri mhiri nemhuri yekwamakosa. Handiti tinotenda kana vanhu vaita chunhu. Handiti nemwoyo wavo wese. But patinoita chivanhu vana makosa chivanhu achiitirwe nevanhu kuchigona. Muromo wenyu ndo wakakosha kutura pfuma yamuri kupuhwa nana chikona mombe ava. Handiti kumufi. Handiti ane mudzimai nevana vaasiya. Handitika tsvagai zvipfuyo. Handiti mukati mombe dzenyu 3 hadzi 2 kana hadzi 3
munodzitsvaga nemapuraisi amunokwanisa modziunganidza. Handiti mombe idzodzo madzitenga amungosvika moisa mudanga kunge wanhonga chinhu chacho, kwete. Munototura riri shoko zvekare, anachikona mombe papfuma yenyu iya tazokwanisa kumisa chakati nechakati nechakati nechakati. Veduwe, dai ningi mwana wangu kana ari mwana weropa rangu wemudzimu wangu arara pasi asiyana nemi, chakaitika ndo chakaitika, ndo chakatisanganisa. Ukama neushamwari auzive kuti unovakwa unoya sei. Vamwe munovaka ushamwari nedambudziko seirori. Handiti kuipa kwechimwe chinogona kunatsa chimwe mberi. Handiti vanhu vanofunga zvatiri kuchemera panapa 3000 iyo nerimwe gore mukacalculata rubatsiro kana ushamwari unenge vakukuitirai vanhu ava, munotozoona kuti ingatei dai takaziva kuti vanhu ava ndo zvavachatiitira tisina kana kumbogara pasi tichiita zvimwe. Handiti mapoa vakafunga vachipfuura nerodhi kuti no ngatimbonzvengai timbopinda apa tione kuti mhuri iya yakasara paya iri kurarama sei. Just that vakauya nesauti inovava chaiyo. Saka ndo zvatinee tichikurudzira kuti aiwa kuomeserana inhau yekuti unenge uchiziva kuti ina hana mvura ndakabereka mwana chandonyengerera chii. Handiti dzimwe ngano zhinji makadziona mukayadya ningi zviyo zveningi mbudzi woti ngaitodhedhwa dumbu ndiri kuda zviyo zvangu. Mwana ari kunoba nzimbe dzevanhu kana kuti ipwa dzevanhu konzi ndiri kudai ipwa tadyiwa nemwana. Handiti chitema nechitema hazvivake chunhu chakanaka, kuregererana ndafara zvikuru. Handiti mapoa we promise chikona mombe family kuti no hakuna chinhu chinogarirwa pasi nevanhu choramba inhema. Handiti mapoa don't accommodate people muzvinhu zvenyu, don't accommodate people muzvinhu zvani zvenyu. Dare ramaita nehama dzenyu pachenyu ndo rakakosha. Mukaona ndanouya inini pamombe kana mufana wangu akuuya kwamuri kuti saka mune chokwadi imi, mukaona akukubvunza izvozvo pamombe kana maakuda iyoyo ushamwari hwachona hungatodii zvawo ngaupere. Handiti papawana hatidi vanhu vanoti tikafamba toita banana backbone, tikaenda mberi todududza dzoka mashure, tikaenda mberi todududza. Nyika inoyi makawanda vanhu vane matambudziko iwaya, kwete kuti mamwe aiwa iyoyi nyaya dzatinadzo pano hamusiri mimoga. Saka toda kufara kuti aiwa iyi yana chikona mombei nana makosa tadi totenda Mwari nemudzimu yedu. Handiti mapawana tokushuvirai ramangwana rakanaka. Kana tazosangana munhu wana hanetse kuzikamwa nevanhu vakawanda. Handiti mapawana mpamombe makadii mpamombe zvakazodai. Handiti mapawana so toda kukutendai baba. Ndachikumbira bosi tata tine vanhu vangatatuma kubengi kunotora tachikumbira tunotora mari yacho. No problem. Good.